So da kunatora chisisa chako hauna Fantan levels. Ino nyenye kupedzera kumana. Mosha dzenyu munodziziva. Nyaya dzenyu munodziziva. Usilent killer ubudile pachena kuti hapana wakawina. Kana blot wakawina mukombo wedhaka. Regai muzinzwi renyaya yacho mega. Molaika nekusubscribe. Naika. So da kunatora chisisa chako hauna basa pakuda kukomenda zvasingazivi. Utunda wese mwangu. Makawina ndiani? Hapana, kana makawina mukombo wedhaka. Makawina mahumbu kwesori zvenyu mune godo. Kurodzwa neni pakuta seku. Iwe muti handabasa wani. Saka mati sensi yachizondidaro. Takadi uzondiripa interest ndakamwewa zvinhu anzani gudu. Last time motikari manager mukamamirwa. Apa pandindakadami zvinhu ndikamwaiwa. Ndiripa interest pepe monomwe. Salam. Hey, wangu ndoona hora ndisati ationa wangu. Kazima sports izvi. Sorry zvenyu ninga vasingazivi weze mwangu. Vano kubatsirana kundirwisa. Iwe ndichibva ku UK in 2023. Andonzwa? Vakangondita izvozvo wani. Ndini the best artist ari kurira wani munyika yese. Gore iroro. Yeah. Ndinenge ndairira padance gore iroro nozevo. But vakasvika pakundita kuti kela zanondikirira pastage. Ndotangoenda akubuka nevanhu. Ndaramba papa ndakaramba kudzuluka ndakagara pa speak. Waize. Kushanda apo senda akudzunzwa nemandima. Handikunzwa mwana mai. Waize. Saka pasera yacho ka inini saserenkira ndika. Ndipo nongoziende kuti inini wana norwadziwa neni varipo wakati wandei. Bozo wakati ansanenkira anzanitaura zvazvijaire because pangatanga kuimba ndaindonzi ndinotaura. Seiko zvino makuti imisitsararane ngwere dzakawanda dzawandisa ngwere kusvika palevel kuti vamwe vanhu vakusapota ngwere dzidikika vachiti dzinokunda hombe. Saka pamwe pacho tikudzira navanhu vane mamixed feelings akawanda. Music is for the good people and the mature people, and music is love. Music unites the youths. And Sting, it's the Sting, that it is not about several talented talented individuals need guidance. And my zamdara. Okay. And my Yeah, man. Those no so abbreviation Sting. Okay. Several talented. Murukudzidza majeri makuudzwa chinonzi Sting. Makunyatsodzwa chinonzi Sting manje. Exactly. Of which inini gudo. Zviro zvekudhisana nekuchkorana padhanso. Kana munhu achizwa masong anoziva malines. Aiwa ndakaprova nditori nemahit songs ari madhisi inini. Ari madhisi. Kachezvaini. Kunyepeni. Chokwadi. Inini nditori nemahit songs kuti ndipinde muindustry ndakapinda nesong inonzi handisi hondo nebanga mudhuwe. Waiza mangu. Ini ndoimba panoimba. Ini ndoimba nyanga panoimba. Ini ndoi handisi hondo ndinebanga mudhuwe. Maize. Yenge tori hit. Kana vabva kuwestern yenge ridhisi. Vabva kuwestern. Waiza mangu. But madinga manje akawanda kusazozviziva havo. Nekutozorwadziwa kuti nazvo. KB haikuda kungogara kuningirini kunonzi chi kucomment section uko uchirekodha. Yaurekodha uri papane wapo. Yaurekodha uri papane wapo. Kwira apa toni. Content vanda makuwa vai. Uyu ndiani makuwa akawandisa yakanzi KB muronda uyu. Endai kwa account kwake. Blogger. Zvize KB. Aiwa inewe kuti unenge uchirekodha masini uchiposta mama trust me. Handina problem nazvo. But nditegewo mawitsangu kai vanhu vavaringa ini na ndoda kunofunga poto handichika KB wobo watsura panhu apo vari kubasa kundituka kufacebook wazoti ndinovaroya vakafa